The struggle against the corrupt government of Mnangagwa is continuing. Tukona ma citizens pachavo vachizosimuka vachizoraisa manje vakati aiwa toda kustopa this chairmanship thing, toda kustopa Mnangagwa. Sana mena mashoko atiri kuona vakomana vachistaja their demonstrations vachimaisa on calendar kuti vo subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda mapurisa ezTRP anopiwa update iri kubuda muchinjiredo zvinzi the Zimbabwe Republic Police Police Zimbabwe have been notified on the planned demonstrations to be held countrywide on the 17th of August. The demonstrations are being led by concerned citizens of Zimbabwe. It's on across the country on the 17th of August. Pane picture iri kufambisa demonstrations ramuri kuona rikuda pakalenda iro nema phone numbers aisiwa panapa zvanzi asiziri zvema political parties kana tirikuti demonstrations ari kutungamirirwa naningi, but zviri kunzi these demonstrations ari kuda kutungamirirwa nema citizens pachavo. Vari kuti tinoda kumirira ma citizens, toda kuzvimirira sema citizens tikwanisa kuousta this Mnangagwa regime. SADC yakatarisa tiri kuona vari kuti vada kusimuka vachiprotesta. Takaona kuti aiwa nyika yeZimbabwe ka masoja vakomuna vari kudeployiwa uye kuzva government iri kuti aiwa tiri kuti masoja ari kudeployiwa inyaya yekuti nhau dzeheroes, toda kuti tikumemorera heroes tichi masoja nemapurisa apinde mumastreets, but chokwadi vanhu vagara nokuchiziva kuti vari kuda kungo threatena vanhu, vada kungomisa kuti vasangadzisiwa this upcoming SADC summit. Petudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pekusimudzwa mavoice kwaitwa nema citizens. Paya comment section medu, subscribe like, turn on the bell.